Chingobva Amos. Ndiwe. Changadzo tafadzwa. Ndini changamira nyari pamberi penyu. Nyaya ndeye kudanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripwa nemombe 4. Uya nembo dzako chitupa nemadala. Kutaura izvozvo ndi Amos Chingobva achitarira kuna tafadzwa changadzo. Taura tinzwe ari kweri mukadzi wenyu? Ngauya. Makati unogara hangu pakati. Taura zvakafamba sei? Makamuona sei? Vanoisa 23 June. 23 June kwakafura. 2023. 23 June kwakafura. Ndiwo zuva randakawanikidza mudzimai wangu akamira aenda changadzo musango. Wakamira wese ipapo. Ndawaona ipapo. Anonzi mukadzi wenyu zita? Precious. Ndimunonzira. Okay. Pandakavaona mukadzi wangu akatanga kutaura kuti taonekwa ndobva atanga kutiza. Akati ndobva adaidzira kuti tisati dzamira hapo tinotaurirana. Saka takabva ndasvikapo vakanga vari pasi pemuti ndobva ndatorana navo. Ndakabata changadzo ndakasvika pamba panzi ndobva takakunge siku tisati tisangambonetsana. Mushure maizvozvo ndakazoona kuti ndigaire nyaya yakadaro hazvigoni. Ndobva ndatora nyaya ino ndaendesa kwaishe Gwasira. Tiri kwaishe Gwasira ikoko changadzo haana kuda kurakidza kuguma nyaya yake. Akaita sanopikisa nyaya yake ati nyaya yake aende mberi. Mushure menguva shomanene changadzo akakumbira zveshe Gwasira kuti chingobva ngava titaurirana. Saka ndakadzoka kudare ndadaidzwa naChigwasira. Chigwasira vakati tauriranai, vakatipa flow. Saka ndakabvuma kuti nyaya ndoiziva ndakazviita ende ndichaguma kubhadhara. Chigwasira ndobva onyora maminitsi avo. Chakati ndobva asaina, ini ndobva ndasaina kuti changadzo abvuma kuti achabhadhara. Mombe. Kwete. Mombe 4. Mushure maizvona ndakazonzwa zvimashure menguva diki ndakunzi zvenai Chigwasira payment yaramba kubuda chingobva changadzo kuti nyanga ende mberi. Ndokuzosvika pakaita kuti ndikati ngaiendayo tondoona kuti nguva yavo iri papi. Ndobva pakuona ichisvikapo tozandoziva. Iwe Precious ndiwe unozadzisa nyaya iyi wakasati apindura. Maidanana here makarara mese here, makaita bonde mese here nachangadzo? Hamuna? Pamakawanikidza nababa maitei? Tandakatomira tiri kutoita sekuti takanga tasangana. Ini ndichienda kurufuya achibva kurufu. Patasangana ava ndopo vachingobva ndopo kabva wazosvika. Vachibva kuti ndonyaya zvona vaya. Ndamudanani. Ndidanani naye. Gwasira hando aripo panze. Gwasira makaitonga sei? Tachangani. Nyaya yauya kwandiri yakauya naIshe Changadzo. Ichiti ndibatsire Changadzo mumwe wavo. Ndakabvunza Changadzo akaramba. Asi akazobvuma akati ari kuuya kubhadhara naChingobva. Asi Changadzo ndofunga azodzokera kumba akazoita dzimwe pfungwa mbiri. Akati handichakwanisi kubhadhara, but chokwadi ndechekuti bhadhare wakabvuma kuti waidanana.
handizivi kuvhuma wese murume nemukadzi wese wakavhuma. Mukadzi wacho pakatoita muzvari wakamboramba, pakaita muzvari anobva kwachangadzo mumbuya, wakatomuona nepaunga wakamira nezvaiitika, dare rese rikauya rikagutsikana kuti shuwa vanhu vaidanana, naiwo wakabvuma kuti vaidanana shuwa. Mudzimai wacho akazobvuma? Akabvuma. Zvokunzi makanyorerana pasi kuti muchabvisa mombe, makatonyorerawo pasi? Zvakanyorwa pasi. Wakasaina? Wakasaina. Zvino wamutanga kuchinja muno kuti nandi mai mbobvunza mai iwe kunyangwa zvamakaenda kwashegwadzira zvikutaurwa nashegwadzira izvo ichokwadi here? Inini zvandakaenda kwashegwadzira ndakaenda ichokwadi here? Home kana kwechibeze hamuna kutaura inyaya ndati zviri kutaurwa nashegwadzira kuti makabvuma muchikomba chenyu chikabvuma chikasaina pasi kuti ndinoripa, murume wenyu achisainawo pasi, manga muripo here? Ndakanga ndisina. Ko chiri kunzi nashegwadzira makabvuma, wari kunyepa here shegwadzira? Inini pakasaina dati shegwadzira wari kunyepa here? Shegwadzira wari kutaura muripo, wari kunyepa here pamberi penyu nepamberi pamama? Hongu kana kuti kwete? Muri kundinzwa here? Mai ndikubvunzai ndati muri kundinzwa here zvandabvunza kuti ishegwadzira wari kunyepa here? Hongu kana kuti kwete? Saka makapangana nechikomba kuti ngatirambei rege kubhadhara. Muda kutorana kutaura kuti vari kubvumirana nazvo kuti ichokwadi. Wanga wafundana murume wenyu kana ari kuuya kudare anoda kuti agadziriso, mugadziriso aripirwe, so that munodzoka muine ane mwoyo wakati. Saka imimi kana muchiramba kuti no ini ndaisa zvirwa nayo nachangadzo, monyepera murume wenyu zviro zvaakaona, mwoyo wake unochena sei? But Precious, mwoyo wake unochena sei? Angakukumbire here ruregerero? Nekuti zviro zvakapinda mumaziso ake. Because paaikuonai ari kure kuzosvika akanga atokuonai muchibatwa-batwa nyama dzese dzake dzaanovenga muchidii zvese muchiti. Saka munozoregererwa here? Handiti zvakaitika ka? Ambuya mubvunzakamire dairai hamuzi chimumu ngoku takazviita maonekwa nemurume wenyu motiza kunotize pasina mosha nekutitedzeredza ambuya wamunotonyadzisa murume wenyu wekuti vanhu vanenge vachiziva kuti maisvirwa naye orenda asina kunoripiswa, anoendosekwa kuti murume wenyu wamunogara naye uyu chikomba chamuri kuprotecta chiri kuenda chichienda kupa kwacho chichindofara chichitaura kuti hano murume wenyu ichi ibenzi. Zvotaridza futi kuti ushamwari hwavo waroda kuti huenderere kana kutouraya uyu wanouraya murume nechikomba ichi ndopfungwa dzavo. Saka wasi kudayira pane zvawakapangana kuti uyai tiurayiwe, wari dangerous. Hatizosviki ipapo, chiri kutaura chokwadi, so that dati richiende mberi. Aripirwe murume wenyu modzoka munondogara zvakanaka, but mukaenda maramba haachisina rudo kwamuri uye haachisina chokwadi kuti muri munhu anozomuisira poison here kana kuti kuti akazvionera. Chii chakaitika chititaurai dai? Asi maimborara mese musi uyu hamuna kunge marara mese, asi magara muchirara mese.
taurai Pachida kunosungura murume wewe. Mugare zvakanaka. Mukawanza zvinhu zvakadaro izvo mukawanza murume. Munenge mutori danger kana muchiwanza. munoziva uyu anondoita appeal kuti akandinyepera kuti ndairarama nemurume wenyu. Yes. Mombe dzoya dzotorwa kumba kwenyu. Nekuti izvozvi zvaanototi tapedza kupa judgment kuti aiwa anoita appeal kuti makandinyepera kuti ndairarama nemukadzi wenyu. Handiti mombe munodayira kuti mombe dzibve mumba menyu. Sipiwo. Kwetu ndo zvamuri kuita kaizvozvo nekuti izvozvi zvitotaura kuti zvaichisinoka hauna mhosva. Anobva apa kutaura kuti ona ndakatongwa inini ndikaonekwa kuti handina mhosva. Saka ndaakuisawo inini appeal yekuti murume wako akandidefema character yangu. Deformation of character. Oti ndipe mombe 10. Ndezvipi zvamunoda? Hapana chakareruka. Chitaura ichokwadi ndiro chinokuita. Saka chiri nani ndechipi? Kuti mutorerwe bota madyiwa mombe dzoenda. Ndinotaura chokwadi. Handina kunge ndakararana changadzi. Asai kupfimbai. Kumaitize. Ndakatiza hasha nekurohwa kwandakaitwa panguva yacho. Panguva yacho iyoyo ndakabvunzwa. Ndakabva ndatotanga nekutorohwa ndakatomira kudaro. Pandakazonyatsa kubvunza ndopanda vakanga vagogo vana. Asi panguva yacho inini. Ko zvikunzi wakabvuma maminitsi akatorwa. Ipapo ndanga ndisipo. Pachakadzi wakabvuma maminitsi iye akanyorwa. Akasaina ndiani mai? Iwe Precious. Urupara mhosva muno mudare. Yes. Iye ndichabvunza changadzo. Yes. Changadzo akatopedza nazvo kwaishe ishe wacho ari pano ishe hanyepi ndiombo chaichacho. Changadzo akati ndakakudyai bota ka4. Iwe kutora zvoutaura izvi waane mhosva kudare. Senime yako ndiyangu bho zvino izvotodana wabereki wako kaya. Nonzani? Mudzimu wenzira. Mudzimu wenzira. Taupai chekupedzisira kuti tichinzwe chokwadi kukamuri. Nekuti tiri kuona kana matauro amuri kuita arikuratidza kuti izvo zvakaitika. Taakukubvunzai kekupedzisira. Then tochienda panext stage. Makararana naye makadanana here mukararana mese nachakati. Ambuya musatipedzere nguva mudari. Changame vari kubvunza. Hongu kwete. Makadzikisira kakutotipedzera nguva. Musoro imba mune wota. Masabo mune wota muite wanga kwaya. Tavapa nguva last chance. Akatsangamira ndofungidzira kuti toenda panachanga dzomadzisa vanyeri asi zvikuita mai avo havagoni kugara mucommunity navo havagarisani navo ndinoti munovaita sei kuti vanodunhu menyu kutonge tongazotaura neshe kuti neshe naachanga matafadzwa. Right. Matichi last chance yekupindura. Wavuma wavuma kuti wakararana nachakadzi. Chakadzi usachatipedzere wavuma kuti makararana. Havanotipedzera nguva sezvakaita pana mai avo. Maidanana namai avo wavuma noti chii? Inini ndinoramba kuti handangopera ndadanana navo mai avo.
mai awo aenda kurufu kwa Nyananga, ini ndichibva kurufu kwa Nyananga. Musango matauro esi takasangana mumunda mangu kuzasu wachindibvunza kuti mutumbu uripo here, ndati mutumbu hapana, pamutumbu vanhu vari kutobata maoko kwariona. Ndo pakasvika murume wacho ndatokuona iye aine rekeni, akasvika bvatanga kurowa mudzimai wacho, atanga kurowa mudzimai, ndati mukuroera neiko makombi akutotiza paya, ubva utanga kutorowa inini. Ndati aiwa handei tinotaurirane pamba. Ndo patakatorana pataenda pamba pangu. Tasvika pamba pangu kunze kwekuti titaurirana, havana kukwanisa kuti makombe wamire titaurirana, makombe wakukwanisa kuti watange kundirowa. Handidi kuti ndinyepe ipapo wadare. Pawakatanga kundirowa ndakatanga kuwadzosera, nekuti ndakamutati murikuita seiko, ndikatoona kuti panapa ndichatoguma ndati kwara vandachowadzosera. Wana wese, wana pamba pangu wese wanga waripo, wana wese wakatanga kuchema. Makombe ona zvaakuitika, muri inodzidzei kana tudaiso tatingatitaurirane takagara pasi, tatobva kwatatiri kudzasuko kumutuku padhuze nepaNyananga. Saka tatoya pamba pangu, sazotaya pamba pangu ndatingatitaurirana, hamusi kukwanisa kuti titaurirane, ini ndakudzosera. Ndo pandakakwanisa kuwadzosera paya. Pandakawadzosera ndakakwanisa kuwakurira simba pakurwa kwatakaita pamba pangu. Takatorwa mumwe pasi, mumwe pamusoro, mumwe pasi, mumwe pamusoro. Ndakakwanisa kuwakurira simba. Ndawakurira simba makombe akati wawina ndakwenda. Ndo pawakaenda makombe waenda kumba kwavo. Pati fambe mazuva ndo pandakawana tsamba ekwaishe Gwasira ichisvika. Tsamba ekwaishe Gwasira yasvika, uri kudikwa kudare. Handina kuneta kuenda kudare. Mari yangu yedare, pandaenda kudare, patanobata nguva dzedare, patataurirana. Tataurirana tiri paishe Gwasira. Matongerwo akaitwa nyaya paishe Gwasira. Maonera ndaiita nemaziso angu ndakaona kuti nyaya iyi ine kwayakarerekera kunge umwe iri pabhasikoro. Kwabva yataurwa. Mudzimai wachingobva haana kupiwa nguva yekuti ataure padare paishe Gwasira. Upi? Iye mudzimai wavo havana kumupa nguva yekuti ataure, bhosi pakanzi mudzimai wacho ngataure, iwe otaura, bva vataura sezvirizo. Aiwa ina handidana nina wachangadzo zvakadai. Saka takuita sei nyaya yachibva yaenda mberi. Nyaya yachibva yanzi mamiriro azvakaita, nyaya iyi yarambika, yakuenda kumberi. Ndo pakasimuka nyaya kubva pa nyaya yachibva yauya kuno. Hakusi kuwamba kuya kana takambouya kuno. Asi hanzi wakasaina. Kusaina kwandakaita ndiro kuti ndisvike pakusaina kwandakaita, pakutaurana kwatakaita kuti tizosvike pakusainira. Pakusaina kwandakaita ndakaona kuti magariro andakaita inini na wamakombe tiri next door apa mumwapo tirono nokumbizana mvura tirono wanoita zvese mumusha imomo. Saka inini ndakaona ndega kuti magariro akadai mhosva neisiri mhosva inoripwa. Mbavha dzirimo mujeri dzasina kuba, wari kuba wari panze. Zvitori nani kuti titaurirane. Kwabva ndanoenda kwaishe Gwasira, ndiri kuona zviri nani kuti tiite sei. Titaurirane nawo chingobva nekuti magarisana nacho kuti next door zvinani ndiite sei hangu. Ndiri pasi maonera andakazoita mumashure mazvo inini. Ndakaona kuti pane kuhiwa kwemunhu. Nekuti ndakaona kuti panapa ndakutohiwa ndiri mupenyu, ndikasatomira ndiri mupenyu panapa kapo. Usatanda kumberi ndinohiwa. Wataura kuti kwaishe Gwasira. Precious akaita sei? Haana kupiwa mvumo haana kupiwa nguva yekuti ataure. Pazvakanzi mukadzi taurai. Precious kwaishe Gwasira watu wati uchitaura panapa. Wataona kwe pangosi. Musi wedare ndakaenda, musi wekuzosainwa mapepa odiyati. Ndotaura mberi. Saka ipapa ndachida kuti ndipabujekese ndipabudise pachena kuti musi wekutaura nyaya dzedu zvakanzi mukadzi ari kukasika haakwanisi kuti ataure. Ndio mamiriro yakaita haana kana chakatoranzi chokwadi chibva yangopera yakadaro. Saka musi ndakazouya inini tichiuya kuno kudare, ndakatombonyorerwa tsamba ndikatombouya kuno kudare. Ndaya kuno kudare nyaya yedu haina kusvika muno. Nyaya yedu yakaperera kumotikari kwaishe Gwasira, ndokwakaperera nyaya yedu. Kwabva ndadzokera kumba. Ndira kutaurira chokwadi chiripo ndikutaurira chizere. Yakaperera kumota sei? Wakandidaidza kumotikari. Pano here. Pano ndatodaidzwa samani sindakauya kumba, asi ndauya pano ndakadaidzwa kumotikari. Vatanotaurana tiri pamotikari. Tataurana tiri pamotikari. Nyaya yako yakanaka kushamwarika. Iwe unoona. Aiyo murume baba sinapo. Haana kutouya musi wacho wedare wacho, handina kutombomuona. Iwe naishe ini naishe Gwasira tiri wairi kumotikari. Kwabva zvakunzi nyaya yako iwe yakanakira kuti iwe kuti vatataurana tiri panapa, ubva waipedza pane kuti ida nyaya haina kupinda muno mudare, asi samanisi ndaandinaro nemari yangu yedare ndaandinayo. Asi takazosvika kwaishe ndanzi unozouya kumba, bva ndaenda kwaishe Gwasira kumba kwavo. Ndaenda kumba usakasike. Zvamakataurana mota makataurana kuti zvanzi nyaya yako iwe nyaya iwe pauchauya kuno pauya kwawaita kuno unongondiona ndiri kumberi. Uchangondiona iwewo ndiri kumberi kwedare. Saka mhosva yako hauna marambiro kana mabvumiro, uchangondiona iwewo ndiri kumberi.
ndo matauriro atakaita. Saka zvamakaona namakataurira kuti mumota pamota ndokanzi iwo wochiuya kumba dzokerapo iwo wochiuya kumba. Ndaenda kumba kwawo ndaenda kumba kwawo inini kwabva ndanosvika bva ndanoona kuti munyaya idzi dzinoba dzindishusha mumba mangu nemukugara kwangu. Ndakaona nyaya idzi dzinondishusha ndikati ishe nyaya iripo ndeyekuti kana ndiri kutofunga hangu kuti nyaya ipere, asi kupera kwandanga ndiri kufunga kuita ndiko kuti ini ndandiri kufunga kuti ndine mudhudhudhu wangu, ndine zvandinazvo zvandinogona kuunza kuti zvibatira hazvo kana vachingobva vachibvuma ndengoro yangu yandinayo pamba vachibvumawo sevavakidzani kuti muzorambe muchingotaudzana hazvidini hazvina kunaka zvikanzi mudhudhudhu wachingobva watouya izvozvizvi kwabva ndatoona kuti panapa inini ndakutoiwa ndiri mupenyu. Ndopandakana kuti mamiriro aita nyaya haisisina kuchamira musha. Mamiriro aita Ishe Gwasira waida kuti inini ndiwabhadhare nyaya, ndawabhadhara nyaya iyi kai isina kutongwa. Saka chakazoitika manje ndechekuti inini ndine umbowo yandinayo mupurisa wawo akatora mari yangu inini mupurisa wawo. Kwabva ndaendesa futi mbudzi iyi chinzi iri kuripa kunyoresa kwakaita wachingobva kuuya kwawakaita wachinyoresa kuno kunyaya yandakazogumira kumotikari ndichidzokera kumba. Saka pandakaona kuti nyaya iyi ine kuiwa kwemunhu mupenyu, ini kwabva ndatoona kuti nyaya iyi inosvika pakudaro sei, nekuti inini nawachingobva tiri kutakudzana mamuka sei makombe maswera sei makombe. Saka wachingobva wabhara riri kupushwa nawagwasira zvekuti mameseji iyaya kutaura nechokwadi kana tikaenda kana kuEconet ndakaonyorera wachingobva meseji makombe musapushwe kunge bhara chiko chiri kumboitika zvikanzi inini handina kana dambudziko ndinouya wakauya pamba pangu tikataurirana inini handina kana dambudziko ivo vari kutopushwawo mumasure mazvo. Saka ndaida kuti inini ndibvise zvinhu zvekuripira mhosva chandakanyanya kuzokonzeresa kuti ndirambe pakunyorerana kwatatakaita kuti nyaya dzinge dzinopera ndechekuti ndikaona kuti ndiri kubvisiswa mombe yemunhu wandisina kurara naye. Ndonzi bvisa zvinhu zvekuti ndiripe munhu wandisina kurara naye. Munhu wacho ngaataure padare haana kukwanisa kuti apiwe mukana wekutaura kuti mukadzi anokasika mukadzi anobvuma uyu muzvara aenda atoenda kunoona pachisango pacho zvandatoona kuti panapa ndiri kukurumidzirwa. Saka pauya imwe tsamba yakauya ndakananozvifungira futi kuti ndezvechokwadi ndazototsvaka mari nekumhanya ndichitoona kuti ichokwadi ndatoona wachingobva waya watoripo nhasi ndobva ndazototsvaka mari kuti ndiuye muno mudare ndapedza mucheka. Changamire zvinogona kuti zvakaitika sezvaari kutaura but sei usina kuuya kuzomangara iwe wakaendesa zvinhu zvako kuna Ishe nyaya yako ichizoperera motikari usina kuzotongwa kuno. Inini chakaitika kuti ndizoregere kuenda kunomangara kuuya kwandakaita panapa wani nyaya yedu yakaperera kumotikari kwabva ndadzokera kumba ndakanosvika ndakaona kuti inini semunhu akagara mumatara handingakwanisi kungonzi nyaya yedu inopera mabhuku asina kumbonyorwa. Ndo chimwe chikuru chakakonzeresa kuti nyaya dzedu dziregere kupererawo. Ndakaunza mari haina kusainwa, mari haina kunyorwa, mbudzi haina kusainwa, mbudzi haina kunyorwa, kuti ndizivewo kuti matare ekwamambo Makone ane paanonyorwa zviine chidhindo. Tatora mbudzi yakadai pabhadharwa mari yakadai iri kuripa apa. Kwabva ndatoona kuti izvi hazvina kana nepikicha izvi. Pikicha chaiyo handina kuiona. Saka ndo chihombe chakakonzeresa kuti ndisvike ipapo. Unozva zvimatani muno iwe uri kunzi kwaishe wakasaina hausinyatsopa dugwa. Ndo pandatsanangura ndichiti kusaina kwandakaita ndakanga ndabvuma kuti mhosva neisiri mhosva inoripwa. But mukadzi uyu abvuma kuti akarara. Aiwa ina handina kurara naye. Aina handina kurara naye. Mukadzi uyu abvuma. Ini nechokwadi chaicho ina handina kurara naye. Kana paine mamwe matano anokwanisa kutorwa. Paine matano mamwe anotorwa anokwanisawo kutorwa. Inini handina kumborara nemudzimai wangu. Abvuma tamubvunza abvuma kuti makarara. Izvezvi akutoda kutozungudza izvizvi nekuti wataura ende iwe wabvuma kuti ndakasaina mhosva. Wabvuma kuti wakasaina mhosva ukati risiri dinori watanga vane mhosva nokuti hamusaini chinhu chomusina kuita. Kusaina kureva kuti mabvuma zvinoguma kuda kutendedza dare kuti kwete chakamanikaakuita mamaproblem ekusaidira kutaura kuna Ishe wakakusainisa muchibvuma maibvumirei ende munotaura pamberi pedare kuti wachagum chingobva
vari kuitwa bhara naishe ishe anoita bhara vanhu vanofunga munozora futi kuti imi vashakadzo kuti takati panoti kainashe asi vanesavanira mambo vainaa vatizonzi ndiri ndakaita mhosva ndasungwa namambo wakazodzoka sei kumba vasina kusvika muna mambo chii chakazwa pasi pakutawadzoro pasuri nekuti vangaontaura kuti taakutaurira kuti nyaya yako idi ipere waiziva kuti ndine mhosva asi kundosvika pana mambo akabvuma kuti adi ataure nekuti aiziva kuti ane mhosva kachangami murume uyu ari kutaura haana kuuya ega papfumba pamwe akauya naishe changadzo. Ishe changadzo ndo wakati handigoni kutonga munhu because tiri weukama wachibva wauya ishe changadzo wari zvakaitika zvese izvi ishe changadzo wanga wari kutera kwaakaita kunoku nembudzi dzaakaunza inyaya yekutoti ndiregerereiwo handichadi kuenda kwani kwamabva tipedzerane tiri kumba. Uyu naishe changadzo mukoma nemunin'ina here ndiana changadzo vese saka wakauya kumba kwangu kuda kunzvenga kwaakuita ishe wakaita justice wakaroti handingatongi mukoma ndikadeendesewo kune rimwe haana kuda kufushira nyaya saka iye ndiye akuda kutenderedza chi nyaya unoziva changamini dai ishe gwasira waine pfutika uyu aiti changadzo dai kuti ndakasaina nekuti wanga wakabaita pfuti manje ishe gwasira havana pfuti ini kutaura kuti baba vandikukwanisa kubateerera handikuona pane mhosva yatiri kubata handi yatiri kumwedza kubata pavanhu ndeyekuti zvataura natanyongo nababa vangu vari pana kuti hausaini chinhu kuti nini ndangoti hangu akapara mhosva kana kusapara mhosva nekuti kana kuri kuenda kujeri unoenda kana 20 years uchisaina zvinhu izvi zvausina kuita saka chokwadi chokuti kusaina kuda kuti ndakawira nazvo iyi upombweka haungabvumike kungoti nekuti mukadzi womunhu uye waari kuti majeri akazara nevanhu vasina mhosva ndeupi wacho asina mhosva ari mujeri atinongedzera nekuti kutuka kamajaji ikoko kana uita kuti vanhu vari vakazara mumajeri havana mhosva tiri atinongedzere 1 ari mujeri asina mhosva waunoziya abudiswa tiri sumajaji acho nongedza 1 wacho waunoziya ari mumajeri akapinzwa asina mhosva tinongedzere unoziva kuti zvaana kupara mhosva nei wakangoinaye saka munhu akapa wacho akazotaura kuti ndakapa wakadii kumusingisa akasunungura mukoma saka rodzitaureko kana wakapa wese saka achangani ini ndikuona wachangadzwa wanga wachiedza kuda kutaura zvokuti wabude munyaya vasingazivi kuti wari kuzviwerera munyaya nokuti chinhu chikurukuru chero usina kupara mhosva ivo wangoisa signature chete signature ndo inotaura chete kuti ndabvuma kusaina kunyange kana ukanonyoresa affidavit chaivo kana statement ukatorwa nemapurisa akakunyora statement vanokubvunza kuti werenga zvakanyora usati wasaina wonzi ndizvo here woti kana wagutsikana wosaina saka signature yavo kusaina kwakaita wachangadzwa ndobva wakambozvisungirira chete wakabvuma mhosva yavo kare haina pekudare apa wabvisa chii watitenderedza iye mukadzi anofanoti abvise zvekudare nekuti munyepi mukuru haana chokwadi chaanodii nekuti dare ringadai rapera kare zviro zvavakabvuma kare nekuti haasi kuda kubhadhara ndo zvawataurirana manje nekuti wachangadzwa vanobvisa mumwe mbiri mumwe mwechete yavanoripinda kune wakatorera mukadzi
mombe imwechete vanoripira kudare kutenderedza dare. Mai aubvisa mbudzi nhatu dzekupromota ukombo hwakaitwa navachangadzi. Unoti chii? Kachangadzi vachangadzi vari kutondinyekerwa indoda kuripwa navachangadzi ndozvanoda kutaura kuti manyemerera vari kuita inedetailed document yakabvisa mbudzi nhatu ingangani mbudzi dzamakabvisa? Takabvisa mbudzi imwe handisi kunyeka imwe chete. Mbudzi imwe chete nemari nemari $35. imbudzi mbiri dzakabvisa imbudzi mbiri dzitori neumbowo uripo wakabvisa mbudzi mbiri saka tongoti ishe makatobhadharirwa kudhara mbudzi idzodzo dzamakapuwa right. Matichi hanzi maya mbudzi nhatu dzirikutorwa nedare vanodzitora kune murume wavo musha kwako dzinobva musha wavo. musha wavo ndepano pane zisene murakaramba akarewa dati mudzimu wenzira ati munobva kumai kubosha muma muna sene murikarewa mabosha vanonyepa kachangadzi mudzimai kuziya kwangu magariro avakati ite ipapo havasi kugara vese asi vari kugara pamba pawachingoga patori nenyaya imwe iri kudzoka futi yemudzimai sani akurara neuyu nekuti haasi kuwana sevhisi paya pamba right. Changadzo wanga uchifanira kubhadhara mombe 1 yecheupongo chavanga vari kuita asi watenderedza dare chokwadi chawakaita ukabvuma wega dare kuti ndakarara nemukadzi wemunhu saka unobvisa mombe 2, 1 yaucharipira baba wayo ne1 yauchaunza kudare. Iwe unobvisa mbudzi 2 dzekuyaunza kudare kutenderedza dare muchiziya henyu kuti munodanana mese munorarana mese. Imari yemakosi yamakashandisa $90 dzemakosi. Right, unozvibvisa rini? Handikwanisi kuzvibvisa. Haukwanisi kuzvibvisa? Handikwanisi kuzvibvisa. Saka dare rinouya richitora kumba kwako tinokupa 7 days kuti ubvise zvinhu basi 7 days dzapfuura dare rinouya kuzotora tinoisa imwe yechitatu yemakosi edare nekuti watagidza kudare kuti hausi kutoda kutongwa. Kutongwa ndikuda chaizvo asi kuzvibvisa handikwanisi. Tatopedza makosi ane mari 90 nemombe 1 yewakomana yekuita dare nekuti aratidza kudare kuti handisi kuda kubvisa. Saka muvedza 3 oyoka right tokupa 7 days. After 7 days usina kubvisa then dare roya rotora. Okay, tisimuka imweni. Ndiri kukumbirawo zvizvatongwa pano kuti handingazvikuriri kuti $20 wopuwa maminutes unobvisa $20 parisi kuti handisina mari pawanenge wanayo unobvisa $20 but within 7 days yatakupa kana usina kuita izvozvo that appeal then vanhu vari kuya kutora zvinhu izvozvo mombe 3. chakamira handisimukai handikwanisi machita handizivi pari paya nyaya yeugaro atinogadzira zvakanaka semataura aita ichitangati umwe nemunhu aine pake paanobikira nepaanogara haisi nyaya iri mudarika iyo ndandibvunza kubvunza kuti panofambiswa sei wadare inzwai chengu chake taurai mabhaina takaita kuba